kazuwa muri ya Zimbabwe tinosanga na zakare pachano yenyu ye Hot News 24 sezo amunoziva kuti vane vasefi yakasukuwa here vakange vari muhurumende ya iyo hurumende yatungamirwa na va Robert Mugabe vanonzi vakasukuwa here kubva makore esaya vakange vachigurumiwa na va Robert Mugabe kuti vange varivo vachazonge vari president ndo saka vari umwe wemumwe vamwe akanga akanyanya kutagetewa na va Emmerson Mnangagwa pakaitika kuya 2017 aya mashoko ataurwa na ex-ZANU-PF member anonzi William S. Lumumba uyo ataura kuti Robert Mugabe nguva dzose vari pachigaro vaiprima sevi akasukuwa here kuti ange ari achazotora nyika semutungamiriri kana ivo vabva achitaura mashoko aya pa SABC News Lumumba ataura kuti kasukuwa here akanga akaprepare for presidents nekuti ane zvainzi anoziva zvisina vakawanda vanoziva muZANU-PF Zuri kunzi zvakare uye kasukuwa here akatora nguva yakareba kubva muhudiki wake akange ari muZANU-PF haana kumbotsauka tsauka ndo zvimwe zviri kunzi akange akagadzirirwa kuti ange ari aizotora chigaro kupinda kwaita vane vakasevya kasukuwa here pa presidential candidates zviri kunzi vakadaidzwa uye vakakopa nemamwe mamembers eZANU-PF asiri kufara neutungamiriri waEmmerson Mnangagwa Lumumba vazotaura futi mashoko ekuti vakasukuwa here vakabvirira kudhara vachitora nguva yavo kuzvigadzirira kunge vari mumwe munhu achazova president uye zvinonzi vamugabe vakatora nguva yavo zhinji vachivatrena vasevi vakasukuwa here kuti vazova munhu achange achizoendesa ruling party yeZANU-PF kumberi asi mukutaura Malimumba varatidza kuti zvechokwadi vakasukuwa here vakashedzwa uye vakadaidzwa nevasiri kufara na president Emmerson Mnangagwa avo vanonzi vari muZANU-PF asi havaisi kungoziva chete kuti mune vasiri kufara navo asi tichitarisawo mashoko aya zviri kunzi ZANU-PF yazotaura mashoko ichiudza vasevi vakasukuwa here avo vari kunzi vavaudza kuti kunze uku hakuna kumira zvakanaka dai vakasukuwa here vari vamumwe munhu adzoka muZANU-PF ZANU-PF yataura mashoko ekuti haisi kuvhunduka kuumira kwavasevi vakasukuwa here pa general election ya 23 August same independent candidate vasikutya uye vari shuwa kuti vachange vachihwina musarudzo izvozvo asi zvichitaurwa nevanoziva vari kuti kupinda kwavakasukuwa here kuri kuda kungobvundutsa uye kusheka ZANU-PF especially kumastrongholds avo havainyanya kuzivikanwa nekuhwina ana Mashonaland province izvo zvichavhiringidza kukambena kwavamunangagwa uye zvichavhiringidza ground ravamunangagwa asi kutaura kwapolitical komiza vamike bima vanoti kasukuwa here haana zvaanoita uye angori munhu akafanana nevamwe ZANU-PF haina munhu wainotya